baba hayi ngathende ngathenda abantu bezashaya abangayithi ukuthi bathi kai mablanc bachashana ngithoto muzimu kushanda isisiba asibayerekela kubuya ngidaya nihambe hamba yithoto nakho bishe shanti mana fangu hayi shanti hayi kita chisitodomita chera chisitodomita ere chisingasumuki ndandisa kutomuona mukadzi akaenda uri kuenda aedi taakutosvika osvikushanda ere maibwe unochera iwe nyamashi zvese zviri panapa mushaisa hope namarefu zvese zviripo madhokodheya vari pano vanogadzira zvese zviripo zvese zvinoitwa pano kurarama mukamangwana mufuka muka pakati peusiku uyai kuno tikugadzira zvese zvinogadzirwa zvese uyai nekuno akamana muchu makarumwa makaremara zvinoitwa zvese zviripo uyapa tokugadzira zvose zviripo injini dzacho Zvikai ana baba we. Zvikai. Ana dambudziko remu raonekwa. Baba bhinzi dzadi dzatsva. Musati masvika tatoona dambudziko renyu ana baba. Tinozinzwa. Dambudziko remu tatoridzwa. Dzatsva baba bhinzi dzatsva. Mandizwa dambudziko ratosvika, dambudziko rasvika munzeve. Mandizwa dambudziko ratopinda mukati. Zvese izvo zvataurwa zvedambudziko kwamuri baba. Notenda. Muchipedzerana navo vatasvika. Rasikuru bhinzi dzatsva. Ndadzwa kunzeve dzangu dzichirira dzichichema ndikati pana mazikuru vachasvika mukati medare rino. Musana wakaitwa sei baba? Mushana kuramba baba. Aiwa kana baba napa masvika pabhinzi dzatsva. Musana majambasi aripo mukarwara nemusana kana kuti dambudziko rokusakumuka usiku machinge makarara. Aiwa zvese zviri pano masvika orange iri rinoshanda zvakanaka iri zvakawanda zvizhinji zvarinoshanda padara rino rababhinzi dzatsva. Momenya orange rangu muzukuru upe muzukuru yamboita kuti yamborova orange iri zvechidasvika pano wasvika kunoku muzukuru wangu zvinhu zvafamba zvakanaka asi ndaona pane ndirozi yakwenyera kana kuti midzimu yakwenyera kuti muzosvika pano mani. Makweya unozi makweya ndiani pakati penyu ndini? Okay haiwa Tinobonga. pano Makweya vari pano. Vasvika panapa mazine chigayo sefa dzenyu Vasvika pasikuru bhinzi zvese zviripo pasikuru bhinzi dzatsva pano mani. Mazikuru uya kwenyu pano kwamaitaka ndokuti basa rasekuru rifambe. Muzukuru uchamuka usiku ende vachazosvika pakuzopa kuti zvichemo kuti mamukira vakuita atoumisisa zvakanyanyisisa. Makamusikamukiita imimi mukarara vochema nemo baba kada kudai so hapamuki muda kudai so mungorara. Aiwa kuja vane mufaro munoda kutorongedza kuenda. Hakuna zvinobuda asi mabhire ava kuti chemo chemene-mene mukavapa vanofanga kurova muda kumukakangani pakati peusiku Ndikachaya. ndidi 6 alright vape nhongo mukavapa inge yovaimi vape nhengo dzavava 6
kuya kwenyu nokuti basa rifambe ngavadye nhengo dzavo 6 dzavo ndakaka 6 zvingafamba baba kana mukadya pana sunguru 2 3 4 5 6 dapura roba dige matwins awa muzukuru zvawasvika pano muzukuru uchamuka nekasingaperi saka handidi wazviona kuti uchamuka ka6 pazuva mudzimayi wako muzukuru kwanga akazofika yakutotanga zvakuita saka tevati kudii ndisekuri kadhemu munova pabhuzi sikuru bhinzi dzacho akare vanhu vasikuru bhinzi dzacho muita kuti muvavati vamboti de unobata nesefu iro sefo mazino bhande zvese nebooster izva zvazviri kuita ndoda kuti ini nosekurere ini ndomomuka kamwe pausuku muzukuru ndingawedzera here ndadamukamanganiwe anga ndichimbobatsirawo muningira ndimukoka iri nini iwe muzukuru uchazouya zuva rako asi nini ino achakuudza zuva rako ino achakugadzirira nguva yako chitima chinyowani chakauya sekuru vachakudzira unoona munhu ariyo kusvika omupa uyu muzukuru uyu muzukuru utamugadzira zvinhu zvake chitora rango tu inzwa unengo dzako uchamuka kaviri zvawareva ndomudarika ukuma munhu eni mai iri mukoma ndomudarika eni mai ndongoda mairi iwori booster kusvika kwaita paanoka ndowaita kuti uine ava ndidika saka ava ndavapinza umwe handidika nhau iripo kuti muzukuru chiita kuti uyu achazondiudza vamwe kwaachaenda ngaachite kuti amborova 2 sipi dzake zvinoenderana nenhengo dzake uro wedu watunga tinawo pano zvinozoipa zvakawanda morova dzenyu 2 sipi dzenyu morova futi mwe sipi zvarehwa nasekuru sekuru vanotema zvokwadi ino kwakashata zvavakwadza ndaimbokumbirawo mumbodzosera inyuma madhiri enyu kule chimugodhodza sekuru zvavataura zvidzoki asekuru hazvidzoswi ndiri kuti ipinde ugara ndokuti ishande chete muchini ushande ndokuti mapandiro yoita muzukuru ane mudzimai wakaitema nezuro nezuro machemera akaita mukadzi mukadzi mufana wangu kwaintoda kuenda nditopidze muzukuru panapo wasvika pano pabhizi dzacho panopedzwa zvese achifamba ingwe chiripo ndinoona zuva richitoripera nganichirumbirano because what kai aodapo ndoshowa ndatoona vanga vatorongedza vakamira pamukova muchazove muchikukura chakanaka muchazoe taura zvakanaka muite vazukuru muite mudze vamwe muite vamwe SMG Studios. Sweet. Outer. Beat your
ndapasuka ndajamka ndapuka ndazoya ndasvika alright komalayane chimjarawidza na inoti asei uchisaiza manfa